People of the internet, the sowing has started. The sowist is doing her thing. Right, it's Saturday. Tiriko. It's after work. Ndaenda kubasa nhasi. Saka ndadzoka tauya kuzocontinue. Saka today, the main thing for today is we've started sowing the seeds. There's the sowist. Nchada kuchikara maonion. Ndikurakidzai maonion anchada kuchikara. Maonion sets. Nchada madyara nhasi iwaya. Pa one muomba utori ready nakudara. Masets. Saka anenge atori twumaonion twacho chichi asi twuma seeds. Then ndakurotaveta. Pane chisection chakasara chiya. Chiri paside pe green polytunnel. Chida kurotavetwa. Ichi. Sorry kana zuva riri kuvharidzira zvakawanda but ichocho ichi. Saka nchatema maonion aya. Ndiye last year but anodyika mashizha aya. Hameno pasi kuti pakaitawo sei. Chabvisa maonion ayo first. Then ndongobati mukona ivhu redu how rocky it is. Saka patakatanga kurima panapa pa allotment panapa. Tichipiwa ivhu rakadai so. Takatombofunga kuti manje rinorimika sei ivhu rakadai. But once you get used to it, unotokanganwa zvematombo zvese. Saka pese panapa pakadaro. Well, the majority. Kumwe kwakanyanya matombo, kumwe hakuna. But sepanapa zvichienda uko. Zvichienda uko kwakati nyanyei matombo. Because zvinoitika ndezvekuti uku kune rwizi uku kuseri kwemazimita. Kune zirwizi ririko. Saka kudhara hanzi malevels acho anga ari very high. Saka pane saka ndofunga kuti yanga itombori part of river bank yacho inei. But uko kumusoro uko kuri right manje. Kumusoro uko tichidzokera kugedhi. Kuri none. Matombo aripo but ari none. Vamwe vanombobvisa. Mahombe tinobvisa. But madiki tatojaira kushanda nemadiki. Saka nhasi kurotaveta ndo plan gombe. Saka takuisa compost pamusoro pemanyowa aya. Because toda kuisa toda kudyara maseeds emuriwo. Then tozoutora tichino-transplant. Toisa compost, then toispreader. Zvimagodo tinenge tichipwanya because inouyawo ine zvimagodo. Sometimes tokanda bag racho pasi kutraya kuzvipwanya zvinenge zvakati kurei zvacho. But sometimes hazvisi necessary hazvo. Unogona kupwanya paunenge uchingodyara. Saka kana tatodai takutodyara mucompost medu. No need yemavhu, no need yechii. Ndo ivhu racho iro riri. Rinenge riri very rich. Maseeds edu akaiswa imomo anokurumbidza kubuda ende anenge ari very healthy. Tisati tamatransplanta kumaendesa kumunda.
yeah, taparo saka parimika. That's a good result. Pakarohwa nezuva huswa huchafa, then depending nekuti tichapadya rini, we might need to just go over it again, but otherwise parimika. Pane matombo akawanda, but zvese zvarimika. Matombo hobo. Otherwise, that's it for today. Today was probably a short one. I think we've been here for about an hour. Well, two and a half hours, I think. We meant to be only here for probably an hour and a half. Nokuti taenda kumabasa. Normally tikaenda kumabasa, it means tinozobudget all less time ekuno. But mangwana isandi tiri kuno futi. Ndo season yacho iyoyi. Because mese umu muri 3, mapolitano aya ari 3. Asati aitwa anything. Takangodzura zvimuriwo zvatikaisa muma raised beds aya. But otherwise mapolitano aya ari 3 ari kuda a lot of work. Well, ari 3 but tikatizvo 1 a day, it means 3 days dzatinenge tabva kubasa tinomapedza. Kunenge kwangosara kudyara. Saka maseeds asowewa. Paipai pataisa pane kamuhomba kari greenhouse, kari glass house. Seeds adyarwa. Saka what it means is in the next few days achatangawo kugerminate achizobudawo. But this is the final result. Pane maseeds ipapa. Mabva matodiridzwa. Saka akalabelwa. Itsunga irapa. Apa pane spinach. Then apa pane rep. Saka pachatanga kubuda. Tichipreparewo mabeds chichichi. Then we'll get somewhere. Then apa pane tomatoes. Then mune tomatoes mamwe, a different type. Yemadomas. Then I don't know what my switch you. Or you have to find out from the sowist. But otherwise, we still have a lot to. Normally to know that but it depends. Kuti chicha tinenge tiri kudyara. Mangwana ticha continue. Muno makutonzwika kuti mashandiswa mune soil, the smell of soil. So tashandisa compost. Tangodyara imomo pamusoro pemanyowa yedu iyai. Muchaona kubuda kwazvinoita. Otherwise, so far, good result. So bit by bit, we will get there. Sorry, it's a bit dark, saka video yacho pamwe ninge singachanyatsobude hayo. But thanks for watching. Tozoonana mangwana.